Welcome to Zim Celebrity TV. Patinenge tichikupai mabhazi cross border, mabhazi manyama. Iri rinonzi Tamuka Bus Coaches Chiutsi. Bhazi riro rinenge richibva Cape Town rakananga Harare, Zimbabwe. Bhazi manyama, guys, you won't go wrong. Nyasotarisai muone bhazi rinofamba nenguva. Bhazi chairo chairo, ndo mabhazi anodikanwa kutanga achibva Cape Town akaita so. Kudai ndandiri zvangu munhu anomaneja zvinhu zvematransport and what ndaidedzera kuti pinzai mabhazi akadaiwo. Zvese izvezvo zvinenge zvichibva kuna naChina ndobisa munzira nokuti ndo zviri kukonzeresa njodzi. Asi kwete kuti ndiri kusvora zvangu too much, guys. Zvinongoenderana nepocket rako. Vakawanda vakuzvitenga zvimabhazi izvozvi, but ini I would prefer mabhazi akaita seaya kubva Cape Town achienda kupi, kuHarare, kuZimbabwe, because rwendo harisi rwendo hombe irworwo. Panofiwa kufamba pakadaro. Asi kana muchivada vanhu vemabhazi amunovabata paTikTok nepaFacebook. Thank you so much. You won't go wrong with these buses.